guys, ndikuita kungodzipwa so ndingodzipwa nechiko. Ndikuita kungodzipwa paurapa. Right, tukupakurira live. SIS MELLY dishing news to you live on the place. Takudzwa maketo zviri sei. Yes. Kukupai nhau weekend kudai so nchikupakurira mutakunanzva wenhau muchitakunanzvawo nhau muri panzvimbo dzamakasiyana dzamunenge muri tichitaura nevanhu vanenge vane nyaya dzavo muchinzwa zvinoitika tichionesana zvinoitika mumaforeign lands matinogara umo. Sara jekipa renyatwa kuri sei. So kuluhle, how are you? Gloria Nyemba, Terence Choko. Yes, pachipamwe guys, pachipamwe. Ini ndinofamba nebasa rangu muhomwe. Ndinenge ndiri pabasa guys. Pandofamba ne graft rangu muhomwe. Graft ndofamba naro guys. Tichita ma one on one tichiwa. Iso kungozoti edu ma one on one ma free hatibhadharisi. Tinongoita ma one on one tichisvika panapa. Saka ite muchitega umwe guys muwe kuti wakabiswa ziso nebhodhoro izvo zvapa. Wakabiswa ziso nebhodhoro sei, zvakafamba sei. Ite muwe. Pinda mukati umu. Ngapinda apa takamirira ngapindi. Iwe une interview iwe, une nyaya here iwe. Iwe une nyaya yako yekutengesa vakadzi, mira ipapo uchapinda next kana uyo achinga abuda. Imbomira, iwe nyaya yako yekutengesa vakadzi, mira tipopedza nei yakakosha yekubiswa ziso iyi. Kana tapedza iko ziso zvo riri piko boys. Riri kupi ziso? Rikaindepi? Rakashara karashike. Sura kadura sister tizotira kafamba sei. Mukati uruna sura tutamba riri pasi. Taura nawe. Hai Sister, ndo pro one. Chimbomira chamwani chimbori pabasa. Mbomira iwe. Aiwa pano panzvimbo yangu nyasha pano handibvutigwi foni pano ndepangu pano pamamugonde pangu panzvimbo pangu pano tisingatobvuta mafoni hatibvutigwi foni. Right, wandai guys, handingaburisika guest ka imi guys musina kuwanda. Burisai wandai ndiburise guest. Wandai tiburise guest. Yes kan taderera nyara izviri sei. Ite mchitegana kukanai guys, kukanai. Ha, muri kupisa munhu musuje kuwa. Vhura kumasuru. Ya. Nasi. Hanzi aiwa kuno kundirisave zvisingatoiti apano panorohwa munhu zvokada kunitamba rafu pano unorohwa ukafa kada kunitamba rafu nhai ningatamba rafu pano iyi pano panorohwa munhu akafira pano kuda kutamba rafu inini panapa zviti Cynthia Msekiwa zviri sei right ndekupi kuti ave kuyovhu manje pasaidi paroki ipo paya paunongoti uchikona pano rekuda uchitangorunda marasta wongokona kudai so pamamugoipo paya. Animona. Right, itai fast guys, itai fast. Mukona kuti varoda kutopinda pa interview vakati wande pachapa. Itai fast tegai vamwe ndosati nasi weekend muri kuita zvinhu zvakasiyana. But itai fast tegai. Tegai guys. Tegai toda kuti tikakurumidza kukwana kana pa 1000 apa. Tofamba nebhora. Itai fast. Naimoda nguwa nyaya yako kubiswa ziso shuwa wasina kunyatsokuwandai. Guys, nai. Nyatsokuwandai. Tuda kuhisisa muone kuti kumaforeign lands kwatinogara uku tinogara sei. Handitika vari ku diaspora please take notes. Vane vana vari kunetsa toda kupinda mu SA. Handika munobata zvatichataura panapa munobata ma notes. Handiti kana ukapinda munzvimbo handika zivai kuti munogara sei panzvimbo dzamunenge mapinda kuti zvinofamba sei. Kazunga maikuda ku Free State ko muri sei ko zviri sei. Hanzi iri kupi yovhu. All right, yovhu iri ku Joburg. Though one nzvimbo inozikanwa Africa yose ine street inozikanwa the most commonest street in the whole Africa inonzi Rocky Street. Ndo munotengeswa dombo rose. Unogona famba muna Rocky ukatobva wakadhakwa ndikunyepa. Ukatobva wakadhakwa usina kushuta dombo wangorohwa nemweya wedombo because ndo munotengeswa dombo type netype zedombo ndo madzotengeswa muno. Isatiti zvemakuwa sweet candies wangu mnin'ina isuso watite zvemakuwa haiwa kumakuwa we are too old for that. We do zvinenge zviri reality toita reality zvinenge zviri pa ground pamhepo makuwa hai hatiti zvemakuwa. Hanzi yovhu ndoityangu zvikudona ndoitya yovhu kunzoko vanoitla vakwandisa nei saka inohlisa zvokudaro saka isitotambira muno muchi kujaira nekujairana nevanhu vacho nai. Hanzi yowe ndaona kuziva. Okay.
Muzanzi is not an easy place, guys. Zanzi yovu tinoitika. Okay. But your village kisi guys. Indopo ndikatoya muno ndopa muno ndiwana pando zvuira ndoga. Muno tapa opposite pani to chikafu chemana Nigeria. Baje pesa zauro chiri kufamba iri vakavhurigwa ichi chema Zimbabwe apa. Ashisi kuita competition. Ai baba, vanondo chakapa wonoda. Oh, asi kunyanya kusara ndoko. Pese. Unozotora mari kwaba late. Upi unoti anovhara 7 ka. Hanzi dombo rudziko. Dombo rose juke. Dombo rose dombo rose dombo right. Saka guys, maskwera sei aiwa tichipamwe kunoku ndokwaigara Ana musikana tikutsvaga yaya ndokwaigara kunoku ndokwaigara iko kumafresi waya kumusoro motipapi right. Tauya panapa guys, tine brother yedu handichika tichene brother yedu atinaye panapa guys. Ndatomuta iwa kaina ndikambo usina kundipa ndo ndakasiya munhare right guys. Ini ndakasiya tori boti toseka munhane maso ake tu akakwana. Ini ndashamsika nhasi kumuona asina ziso. Ndikati ko unogopfeka ichi paziso zviri kufamba sei kurundei ku zviri kufamba sei. Akati kana nchiti dombo guys ndenge nchireva manhingikiri anikazotauri nezita kuitira Zuckerberg guys. Uzanai mu comment section Zuckerberg. Antimona unongotaura style roka unoita kunge uri kutengesa izvozvo anobva kona kungokuflega. Saka dombo uzanai mu comment section dombo chi. Dombo rinodhaka rera matombo ekudhaka aya matombo anofrisisa vanhu aya ndiwo andikutaura nezvawo. Antimona. Saka ndiona ziso hachina wakapfeka chinhu cheche kuvhara ziso cheche chinobuda mumamovie emacowboy. Ndikati ko wakaita sei bro wangu ndi bro wanga munhu ushu. Handitika ko zviri kufamba sei apa. Zvikanzi assistant akachobonyiwa ziso ndikati aiwa zvichirudzi. Ndobva antaurira ndikati aiwa iyi nyaya inoda kuti share navamwe. Handitika kuti munyatsonzwisisa kuti muma-foreign lands zvii zvinoitika zvatinosangana nazvo tiri kunyika dzatisiri dzedu idzi chii chinoitika munyatsonzwisisa. Kune vasingazi pada munenge mchinyeberwa kunzi kupiko uya ikazodai akuno it's easy it's easy as eating a banana kazodai kuti munzwisise challenge atinosangana nawo as foreigners kana kuti zvatinoitana pachedu as foreigners munyika siri dzedu idzi. Handiti right. So ndinacho kutsekera nechibato chakashoma kuti vanhu vanyatso kukuona ndira padhuze vanhu vakuone exactly. Saka makumuona ka ushu muri kumuona handitika right. Visa chete vanyanisa kuona right. Hanomukona takapfeka icho chakaita chinge chema cowboys mukumuona ka chakaisa pasiso icho right. Saka toda kuti woti musoja anonzi musoja because aive musoja pazimba. Hanimona. Saka toda kuti ataurire nyaya iyi kuti zvakafamba sei. But wena vele uyakhulumisa ndebele wena. Which language are you comfortable using? Even Ndebele. Okay, mina ngifuna ukuthi wena ukhululeke vele ujabule vele ukhulume ngelanguage yakho vele. Inini I'm going to mix and translate ukuthi vanhu vanyazonzwisisa kuti zvakafamba sei. What really happened? Ndakachiva funeral ku Roadport funeral, yes. Wakwasisiwa command. Saka ndikafamba nabhuru wangu ndiso ndikati ndikati ndinadhikira ndisiya apa ndachimadoro stoma ndimi stoma ndinoda kutekara bheki. Alright. Apa waimwa nevafana apa? Changosvika mwina. Alright. Ndichipinda apo. Uyu sister bhuru wangu peli patifunda kumotamba. Saka vafana vanga vamonitor kuda phone yake indabva naibata. Okay. Wafana twatora bhiya uchiti bhiya yetu la. Ngati bhiya yako ata ichiteke ngapi ngakona manzi. Ngati ngabe no afana qala uphuza bhiya. Ngabe aputesa ucela phandle. Alright. Abe mphu. Ngiyafana ngibazi abanye. Abe phwa phandle. Maze phephansi ukutshintshe. Saka vanga vakatokumirira panzo chibuda panzo vanga vakatokumirira. Ndabuda na ungati twatirwa ndana ndivyo ndibona kuti pazo utaura. Saka ipapapo umfana anoto kupura bodhoro recastle line atoputsa bodhoro kudhara mugaro wari bodhoro saka paya akuti ngati engari manthing ngati ayiphalina mali funi mali 10 pia sasa ngikhabe thathe mali ndikupe imali ngizi imali endli unathi ayafuka usitshintshela ngathi manje imali akila mali so bese akumathi isabheki ngapho umuntu ahlawula chaya ibodhoro elihlweni sa akutshayisa ku bodhoro rakaputsa pasi wakatoriona richitoya pasi so straight indakacheuka kusuri ndacheuka kusuri vanhu vari 3 apo ndicheuka mwari matane bruku ndicheuka kusuri kuyari akadhakwa hasi kuzonda abva wane bodhoro so ndikazama kuti nda kuti zambawa sekuti vakama ndipinda ndakudai mna vanobaya nechikudheva musana
Wakabiwa msana ni screwdriver futi? Nganodhirirwa ropa, nganodhirirwa ropa kuchipatara, ndakagara 1 month kuchipatara. Eish, right. Iwewe msoja, mina ngizwile ukuthi wena vele lafana lavana vele muri vanhu vanobva kunzvimbo imwe chete. Yeah. Muri vanhu vamwe chete imimi muri makalanga mose. And the two vafana vaunoziva iwewe vawaitombombwa navo. Saka check it out this day kuti vele vapanduke chi. Kuda vanga vabhema ma-drugs yawo ndikavafana vavo. Vafana vadiki asanza andikasafunga kuti vakafunga mweya wakadaro. Vafana vakachiti vadiki tikura mazera api? Vafana vana 27 28. Zvakura izvo zvima 27 28. Right. Saka pavafana ava saka ziso makariona here riri kupi ziso iri? Sora tosara muchipatara raoperator. Tichachaona tutarika kuti wakabayiwa ziso rikasara riripo waro risingasaoni. Rakaremberera. Rakabuda rakabiwi. Makatonde naro rakarembera kudai. Rakabati ukati vavasana naro kuchipatara vabvisa mbavavhara. Ndagara vhiki kuti vanhu vakwara transfer vangawandisa. Saindira manje mapota ndisonei sir. Ndisonei. Boss panaenda kuda doctor anozani ku doctor wewe. Akati iye doctor maziso achauya next week. Apa rakangorembera azviiti. Ndokubuya kwake doctor iye. Ndovanaenda kuno operation no operator. Operator ngagara futhi. Chikupiwa matipi. Saka vafana vakavaona vanga vari vangani vafana? Vanga 3. Ende iwe unovaziva vanhu vekumusha kwenyu. Muna kubata here kana 1 kana chi? Ndabata 1. Makabata 1 ari kupi? 1 ari Sun City. Wakati Sun City. Ko vamwe 2 asa havana kukugara. Hatizipa nogara bosi vanhu ndikosana muroad imomo. Kuti vanogara kuva ndiziva. Hey, 1 ari Sun City, vamwe 2 avo. West wacho mwacho ndimukanga bosi akati fana ndimukanga. Asi mumwe wacho ane silver teeth. Ndomuziva. So man alisumuona mfana yeye. Saka iwo ukudati ukavatarisira kuti wabata vafana avava munoita sei navo? Nokuti ndikuzwa kuti 1 wamakabata makavhuna gumbo. Makamuvhuna gumbo. Saka akati ndakusanzita akavhunwa gumbo. Saka manje ko vamwe vacho vamuchabata vamuchaita sei? Because iyatove hondo yava hondo yemagroups now. Iwe group rako iwe negroup ravava. Yatove hondo kai. Ndati mabhuru angu atongoona kuti ngotuza towarwa nenyeri. Makuda zvinyi zvokurova nenyere manje? Bosi vakatsama vanhu vazhinji. Vanhu vachinda vagumbuka nekudosa. Bosi asana mbosukira munhu. Saka vari kuuya apa havasi kupfuura neapa vamwe vafana. Handizvisazi usiku. Bosi masikata vafuri. But iwo newo you have to be very careful now because vafana ava kana vachibhema madrugs unoziva zvinoita drug unoziva kuti rinokufrizisa zvoti unokangana uzati ndogona ngouraiwa ka vanogona kutodherera zvokudaro. Saka inenge yatove hondo yenyu imimi versus vafana ava timu redu iri. Saka panogona kukuvara futi mumwe ipapapa. Aiwa no pana pari safe hapana papanze pakatomaunta panze pazere aiwa pana pari safe zvekuti pana ari safe. Hanzi ziso ndogona kutsvagira rimwe kuno kulandani. Zvinoita here mai mingai kuti aiswe rimwe ziso? Zvoitwa here? Zvoita here kuti aiswe rimwe ziso imi guys? Rakadobva zverake riya vanozotsinga dzekuzoti vanozodzwa nepi? Anongoiswa riya regwai riya riya. Aiwa regwai gara usina regwai hariiti zviya riya. Wazare plastic. Hanzi zvakuita kunge ari kutya something. Aiwa haasi kutya something. Timu murigere panze apa. Saka ndofunga nyaya dzamunonogera panze apa anoteerera nyaya dziri panze apa. Anowana. So guys, apa lesson iri panapa ndekuti iwe chimbonyatsotuza munomuma munogara muyovhu munomu munoitika zvinhu zvakawanda kazhinji vamwe vanochekwa nebanga huro iyo mwachidii pachishutwa vanhu vachiita sei. Saka kana uchida kuti wapinda munhu iwo advice wangapa kumunhu mwana ari kuti ndodaenda kuSouth Africa ari kuda kusvikira muyovhu munomu kana kuti kunana beria Hillbrow, advice wangamupa iwewe ndeipi? Apasi nzvimbo yekusvikira ino kana usingasikamu. Haisi nzvimbo yekusvikira nasingasikamu. Bozi pana vanhu vachivafumuka vese. Vakafumuka vese unofanira kuti muna right kojo musikana unofanira kuti muna right asi nokwata brain dzakasisi right. Okay, so ndiyamuzwa kuti utini uti maufuna kusuka ekhaya ubuya lapha nozohlala lapha ungafikeli lapha eYoville eYoville eHillbrow eBeria because indawo zakhona vele abantu bonke sebangcolile. Even amantombazana ungabona inkazana vele ucabanga ukuthi hayi inkazana leyi ise right nabo bonke vele seba corrupt vakatojoinawo zvinhu zvechi izvo zvizvi. Saka vasikana vari kuoparita futi neboys kuita magame. Bozi nowanyenga musikana ka uchimusikana kana nevanhu vakada kubata nkunzi.
Okay. Yeah. Hey, saka pakaipa. Saka ndimuri kunzwa kuti kwai vasikana vekuno kufuti pakatoipa. Saka ukaona musikana kana uri muchida kusvikira dzimwe nzvimbo kana usingazikamwe muarea iyi because unokuvara kunoko. Handiti plus kunoko I think you need to mind your own business and exactly. Mind your own business. Usave munhu anoita basi munhu kungoti unoda kungogwa nevanhu uchingoita noise uchingodi kana pamuromo unofa kunoko. Usatsvaga zvinhu zvomunhu chita zvako. Usatsvage zvinhu zvevanhu tamba yako. Tamba yako. Okay, ndoziva kuti game remu yovhiro rero. Because ndachona mumwe achitaura kuti ari pana patari ndane 15 ndinambosvika pa Times Square. Official Times Square pasera apa. Because pane zvinoitika ko zvokuti we try not to go there kuti avoidewo miedzo kuti togona kuzourayana ikoko. Exactly. Handimona. Hey, ava madhola ake anawo. Umadhola anawo madhola. Akagara akatesa akaita halfway kudai so. Madhola ari muno. So guys, actually the moral of the story is anditika kana muchinge mapinda muri kuona kuti akakuvadzwa ziso nevamwe vake vana vaanoziva vaitombonwa nedoro at some point ndo vakamuteura doro redu, but I would like to believe kuti there is a hidden story iripo isati yabuda. Handifungi kuti nyaya yekunzi watora doro wakava doro redu rikateuka ndoro vakamubitsira ziso. I think pane imwe nyaya iripo iri behind yaasati aziva iye kana kuti asati aziva. Handi mazviona. Saka nyaya yangu iri pakuti vanokumusha mukone zvatinoitana vakomana vetu vamwe kuti vakaona uya achiatakwa nevanhu vemuno vomuprotecta, but ivo ndo vakamubisa ziso vanhu vekumusha vaanofanwa kuti mabrothers angu mayoung brothers. Saka ndo zvatinoitana isusu maZimbabweans, tinotsikirirana, tinopondana, tinourayana. Handika vazhinji vakaurayiswa nemafriends avo, vazhinji vakaurayiswa nemaZimbabweans avaiti vamwe vedu. Handi mazviona. So ndo moral of the lesson nhasi kuti uyu ziso hachina akabviswa kwanzi zikumbava iro riri kutoma black label. Aiwa Bridget, black label ndindamutengera black label. I bought him black label, and please can you withdraw your statement pano pa page? You don't come and tell our guest kuti impava as if unomziva kambokubira. Can you please remove your comment like now? Visa comment yako. Visa comment yako now. We don't expect that vakwa uri I guest yedu munhu uyu pano, then when comment yako yekudaro haichabudi. Right. Saka maZimbabweans mweya watinawo wekugodo, mweya wekuparadzana, mweya wekudistroyana ngaupere matiri. Ngaupere matiri. We are our own worst enemies maZimbabweans. Hatigone kusimudzirana. Hatigone kusimudzirana, hatigone kuitana chakanaka, hatigone hatigone. Tiri vanhu vekungoparadzana kudaro. Tiri vanhu vekungoparadzana kudaro. Anti mazvinzwa. Saka guys, hands commenting using your own feelings. I watch my feelings panapa. Sure providence, that's too much. We don't want that. And itika hands can not relocate. No, don't jumbo yanenge vajairawo. Don't jumbo zajaira kushandirawo idzo dzidzi. Akato relocate akaenda kumwana nofane shara. Hanimona. Hanzi kune munhu atari kuda ake uri cute ari kuda kuti mudanani ake. Ari kunze kwenyika. Saka ndizvinongada kumuda kwanzi you are very cute. Ndatopinda comment ishi. Hanzi ndipei ndikurapise. Wada kurapisako. Ndikurapisa. Kwaenda muda angu. Right. Saka kana wamuda antika unongondibata ini nditokupa namba dzake motaurirana nditika munobata varume vari kushota varume hakuna unomugezesa umupfekedza zvaunoda umuita yaunoda iwewe kanditika anoita zvaunoda iwewe anotamba pane yauri kuda iwewe andimaona anotamba yauri kuda iwewe. So guys, nyaya iripo inyaya yekuti maZimbabweans utsinye ngatisiyiranei. Wona iko zvinoti umwe ave kusansiteka boys kaidzi atizongorigi kuzongokusiya chero dai ndiri nini ukandibisa so nditokuvingawo nerevenge. Revenge ndoya nayo. Revenge ndoya nayo. Ndozoenda kujera revenge ndaunza. Saka Ndakabiswa zisoka iwe vakazo revenge umwe vakamugurura madholo vakamugogodza madholo vakamugogodza mabvi animaona avewo chirema chiri kugwesha chiri kusansiti uyo hachinawo ninkikiri hachinawo ziso andimazviona. Saka ndo nyaya iripo animaona. Saka siyana ine nyaya dzokuti tinomakira chita sei godo ngatisane chirano hamwe chete ngatibatsiranei tikangodzidza mweya wekusimudzirana nemweya wekubatsirana nyika yedu tinoisimudza handika tikaenda nayo kure. Nyika yedu hainganaki guys, hatingachemi kuti nyika inake isusu pachedu tiri vanhu vakazara negodo, tiri vanhu vakazara nekupondana, tiri vanhu vakazara nekutsengerana matsotsi. Antimazviona.
saka ndozvatinoda kuti tidini titaura hanzi nini ndamuda ndiri ku-UK aiwa indangoti first come first serve anenge angotaka kuti anomuda handika ini varume ndinavo panapa guys havaperi kune rimwe rakadomirira pasherizi wefendere rume rakamiravo pashi regai kana uya apedza iro ropindawo handika kana apedza ropinda unopindawo imbomira uyawana mukadzi wake ku-UK yuko imbomira iwe imbomira uchawanavo wako nai awana wakewo iwe uchawana wako saka munondibata kuseri mondibata kuseri handika hanzi anobvepi kumusha kucholocho hanzi auconduct ndamuda unondibata kuseri then utoronga mandokupa nhamba moita zvamunoitawo zvotizonakidza kuti tiuyewo kumuchato wenyuwo handitika rai saka iwo zvimwire black lab yako yosiyana nevanhu ndinadvise ndinda kutengera saka yomuseja thank you very much neinterview yawatipa rega timbohwawo bere rinodhla richifamba iri pinzai vabere mukatitiwe vanguti vamiramira pazhapa zvidongorora kusada kusarira regai tiwewo nyaya yavo kuti yakamira sei igudzi nzvimbo zvakwayo gabhongo vabere pindaitiwe bere rakadhla uchifamba bere usiku rakadhla richifamba right naiwe bere takafasti naiwe andishandiwe nai ndingakona ndishanda iwewe here come and pinda muoffice get into the office pinda muchinyede pinda muoffice shamwari pinda muofisi uri kudiwa panapa apa nemukadzi pinda apa unoda kuti usekerera chipinda wani ukudiwa apa nemukadzi bere rakadhla richifamba bere iro ibere chairo hesikani bere sister. Hello, girls. How are you? How are you? This is South Africa. How are you? It's me, Wellington Berry. Yes. I need you. Roger Richvamba. Saka iwewe bere iwewe ini nyaya yako inadadira panapa iwewe ndiwo unotengesa vakadzi pano iwe basa rako ndokutengesa vanhu unozvishamisa sei tipe interview tiwe unozvishamisa sei kuti unotengesa sei vanhu ndo vanonditsvaga vanhu kuti tivatengese vakadzi vanoti kudii kana vasvika kwauri vachida kuti vatengese hatina mari bere tumbura kuti tengese iwe saka unotengesa sei ndovamakaita hau ndisati uda kuziyaka kuti iwe unotengesa sei because iwe mbiri yako yatekeshera nenyika kuti kauchida mukadzi nanoona bere it's a long story. Tiro yatiri kuda long story you got time. I'll come back to you. Aiwa come back to you. Taura nyaya chamwana. Let's take a break. Break here. Let's take a break. Ini acha kutengera doro. Let's take a break. Let's take a break. Unodzoka. I'm coming back. Uri tengisa mari ora itoka zacho. Pane munhu arakutenga. $15 in onwards. Dollars US. Yes. I'll come back to you. Komkadzi. Kochadi mukadzi newe bere. Tipo kata. Ndokukatiresha. Uda kungota kwaronga mezi. Wavunduka mazise vanhu. Alright ndokata ndoya, ndoya. Right. Ava vanonzi vabere ava vanotengesa vanhu. Bere rinodhla richifamba usiku. Hanzi Welly my former classmate. Black Sedes Mutandwa. Unomziva ka? Wasikamwa. Wakadzana eka. Ndizvozvo saka iwewe toda kuwa kuti vakadzi uri kuvatengesa sei asi unotengesa asi gentleman ake ari single bere ari single zvake ari single bere ari single though ari single bere kune vari kuda bere guys ari single ari single ndo life yavo iyi regaitiwe kuti kwaitaitika titigozodzoka kuti zviri kufamba sei vanhu vandaunza vese havari single havana vakadzi sofa saka kana iwe wazviwanira wako handitika wondibata handitika toronga matiri acho ane dumbu kadebere hello wati ndouya mani ndokata ndouya imbomira ndipopedza life yangu iwe ndiwanudza palive rewebere bva pano nai uramba kutudza kuti zvofamba sei panapa woda kundikatisa life yangu hanzi bere unotengesa vanhu bere ndanchida kumbofamba naye nenyaya but wakurumidza right chimbomira ndibude panze pakamira boys ndimboenda pane boys guys aiwa kunoku kuarea kwangu guys kunoku boo zvekuti kunoku kana ndiri kunoku ndenditori safe boo zvekuti kana ndiri kunoku area yangu inoi ndo ine boys rangu rese boys randakakura naro rese gweri yese izvo zvakaungana vari chigurupu panze apo saka kana ndiri kunoku chiko tre huya kuno tredo huya kuno
Saiba uya kuno shamwari uya kuno sha svika pano chiko mambada man right mambada uri kutidawo pachaka team boys team gweri uri kundida panza apa rei boys regai ndimbonotsvaka nyaya guys kana ndangobaya live bata muzati kwaya nyaya mina ndimboenda kunovavhevhetedza but guys ndoda kuudza ichokwadi kunoku ndokunogara matsotsi ese kunoku ndonzvimbo yematsotsi ese chaunoda chese tsotsi rose kunoku ndokunzvimbo kwacho kunoku ndokwavari kunoku chandikada kuti urohwe iwewe nhasi ndikakuziva ngada kukurovesa kuno ndokunotori nevakangomirira kungoita basa kurova vanhu vanongohaiwa chitongoti ungompa location ine picture yemunhu vanoenda kunorova vaya kuno ndokwavari ndokwavanowanikwa kunoku handimona munoti mahitmen ayaya kunoku ipo panapa kungozoti zvinenge zviri riski sometimes kwavari vanogona kubvuma but zviri riski kwavari kuti auye kuzotaura apa ndakamira panapa because vamwe vanodzinga vachifila kuti watengesa information animazvona anogona tiwaiwa inoi ndo inosodhoma negomora isodhoma negomora inoishi yenguva yebhaibheri ndo sodhoma negomora yacho inoi ndakuzanga tukafamba murodhi unogona kutobva wakadhakwa usina kana kuriona dombo nekungo nemunhu unenge uri mudombo unogona kubva wakatodhakwa handimazvona right kunokuku aiwa haina nditengeswi aiwa haina nditengeswi handimona vose vanoita zvavanoita vaya mafoni kunotengeswa mafoni kunotengeswa malaptop mafurniture kunotengeswa motikari chichi kunogadzikwa mapepa emota dzabiwa and everything pano nzvimbo ipo panzvimbo panapa ndo zvapanoitwa panapa ndo zvapanoitwa panapa ndo vanhu vacho ndo pane rose zvakasangana pano Zimbabwe Nigeria Canada inozvi Ghana chi vose vakazara panapa anomaona ndo zvazvinoita izvi anomaona anzi socha Selina ndine boys rako panza pa wakaitei iwe Selina Makombe Selina ndahwanya yako wakaitei panapa wakatsamwisa munhu wakaitei iwewe right saka guys inini ndakudi anzimbobvunzai ndavhunza kudhara vanomuziva but vakaguma muona pane time vanotomuziva zvekudaro but pane time vanotomuziva zvekudaro ndo pandaionana naAna ndaiuya pano apa ndo pandaisangana naAna pano saka vanotomuziva anomaona so guys regai ndimbobuda panza apa paboys ndodzoka mina ndimbonotsvaka nyaya ndouya mina ndimbonotsvaka munhu wekuya naye kuinterview ndouya andoda muzi ina ndiorganizer moti yakabiwa I'm just saying kuti chete kana zvese zvekuti mota dzobiwa dzouya kuno kumapurisa ndokwanotambira kuno ndokune mapurisa kuno kwakuna munhu anosungwa ukono chisungwa kuno kwamuti ningo wakaita sei ameno ndokujwa ameno ndio sodhoma negomora guys ndo sodhoma negomora ikuno ndo sodhoma yegomora imuno kuna munhu anosungwa kana ndikaita ukaenda kumapurisa unotora mapurisa ako bhadhara uita zhetira ako nemapurisa kunoku kuno ndokunogara nasi akusvike mapurisa vanhu achisungwa mapepa kunoku nokuti mapurisa kunoku ndokwaanohla akusvikwe mapurisa kunoku achitungira mapepa azviite kunoku vanhu vanotogara kunoku ndokwavanenge vakatorelaxa kunoku hazviite because mapurisa kunoku boys ndokune mari yavo kunoku ndokune mari yavo aiwa Annabel inoi nzvimbo yangu inoi manje kunoku nditori very safe zvekudaro ukaona ngakuzati iwe uchamamiswa chite nevanhu ukamamisiwa chiti ndakudza kudaruka unenge warwa netimu rekunoku because kunoku chetete kune zvikwata kune vakamirira kungoita basa kurova vanhu handika koita mahitmen akamirira ngotumwa kurava vanhu anditika koita kune zvese guys kune zvese koita vemotikari vava handimona koita zvakasiyana guys umwe neumwe anenge ane wakaenda nefoni palive azviiti madiaries vanofollowa vakagara kufollowa sister vavo vanofollowa sister vavo azviiti nenda totengesa bhesi kuenda nefoni zvina kuti vauzati hande palive kwete kuti ndinde nefoni iri palive guys ndikutamba nematsotsika kunoku haibudi anomaona haibudi so guys regai ndisvikepo ndodzoka izvozvo mirai mbonotsvaka nyaya mirai mbonotsvaka munhu okuya naye ndouya hanzi mahitmen mazimba koni vakasangana kwese nyika yega ine vanhu vakatoipa nevakanaka nyika yose ine zvigevenga ine vanhu vakanaka saka vari kwese andiona vari kwese right saka ndodzoka